muroora wangu akatora machira yakarasa panzi netsvimbo kuti handidi zvichivanhu zvikunditisa munyama panapa bhozi inini handitombozvida izvozvo. Ndakapedzisira ndatobvunza ishe wangu mama kuti ko asa zvichashandi here zvatisingachasangani muno mumba zvikanzi tiri pamutsanya wezvandiri kuita. Haugoni kugara nemukadzi sehanzvadzi yako pamusuwo iye ari pamusha paakauya kumba kwavo sadza ezvine wahuko sadza anozvitengera asi panoda iwewe semurume wake haagoni kupaenda ipapo. Yani ngasi mzuri woko kani nditungamira muri kwachikomo vapepu munonzani zita renyu? Munonzani zita renyu? Ani? Ini ndonzi Tembile Druwe. Teera zvandichataura pano. Ini ndonzi Tembile Druwe. Ndauya mudare ramambongezi. Ndakamhangarira mhuri yekwachetani pamusaka pekusawirirana kwatiri kuita. Ndichataura chokwadi changu chese. Taura chokwadi changu chese. Ndakataura makuwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Zvinzai bhuku kwachetani anotungamira mhuri kwachetani ndiani? Ndimunonzani? Antonani? Sinati? Sina SYNA. Ini ndinonzi Antoni Sina. Ini ndinonzi Antoni Sina. Ndauya mudare ramambongezi. Ndauya mudare ramambongezi. Zvidaira zvandiri kumangarirwa nemhuri yekwachikomo. Zviri kumangara nemhuri yekwachikomo. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndataura chokwadi changu chese. Ndakataura makuwa ndosungwa nemhosva. Ndakataura makuwa ndosungwa nemhosva. Mwari vandinzwe. Mwari vandinzwe. Mudzimu igondinzwa. Wakundinzwa. Right. Amai Sitembire makamirira mhuri yekwachikomo. Tipirai dare zvamadedzera mhuri yekwachikomo pamberi pematare. Pamusoro idare tauyawo nenyaya yevanhu vaviri avo vari kunetsana titizonzwa kuti chii chiri kunetsa. Chevanhu vaviri vacho ndiri sisi ndakamirira mhuri yekwachikomo. Saka mukati mime tauya kuti tizonzwa kuti vanhu vaviri avo vari kunetsana isi totangira papi manje? Chiri kunetsa chachona chii nechii vanhu vaviri vacho ivavo? Yaimba mawo ngati chii nechii sunungukai ambuya musavhunduke dare. Chii nechii vanhu ivavo? Imimi chii chenyu vanhu ivavo? Mukadzi nemurume. Vari chii chenyu imimi? Bamunini nemunin'ina wangu. Murambo nemunin'ina wenyu? Ava ndianani manje? Chimhangarai kudare manje zvamavinga? Saka tauya kuzomhangara kudare kunetsana kwavari kuita. Imimi sani? Sasisi. Ndichimira saamai vemunhu. Ndauya kudare kuzotaura nyaya yanhingi nanhingi. Taurai mazita avo dare rinyore mazita kuti ana baba munini namai nina. Tauya kuzomhangara nyaya yaNomsa naRafael. Nomsa chii chenyu? Nomsa munin'ina wangu. Very good. Ndozvinotaurwa kuti dare rizive kuti sei mauya kuzomhangara imimi. Ndauya kuti inzwe nyaya iri kunetsana. Nomsa munin'ina wangu nani? naRafael muramu wangu. Ini ndakamirira mhuri yekwadhuwe. Ndimatumwa akakuzorepresenta family yekwenyu. Ndizvozvo. Vabereki varipo here? Amai varipo vanonetseka nemakumbo. Ana bhuti vese vari kumhiri kwemakumbo. Vari kubasa. Ngakunzwisisika musiyamwa.
right. Imimi rapero ndoupi chii chiri kunetsa nemukadzi pamusoro imamo nyaya iri kunetsa magariro atinoita mumba ndova kunetsa saka ndingangoti ndingatanga ndichitaura ndichiti takaona kuti one indinoita zvematare mudzimai wangu haadi zvematare saka zvematare zvechivanhu saka taigara tichinetsana kupedzisira andiudza kuti iwe unovinge panapa wana haushandi chaunovinga panapa chii pedzisira ndatozotuta kubva ndaenda kuno nokuti kumashure uku takatombosungisana ndakasungwa ndakazobuda saka kugara kwacho kagara kungonetsa chivanhu uyo aiti zvechivanhu haadi zvechivanhu ndo mamiriro akaita nemi. So nyaya ndiri kunetsa ndeyekuti muri kunetsana kuti iwe unoita zvechivanhu onzwisisa zvokutaura. Alright, chiripo ndechekuti mumba hatichawirirani zvokuti makarambana here? hatichakurambana, akati enda unotsvagei ndosaka ndakabva ndabuda. Asi unogara pamba pemukadzi here? Taigara kwedu chega. Saka wainawo ndiyanawo? Ndibaba kunibereka. Ndiri baba ukubereka iwe? Baba titsanangurire nyaya yemuroora nemwana wenyu tini. Pamusoro emambo vanhu ava kugara kwavo patone mazuva vachingonetsana mumba mavo nekuti uyu mukomana wese kutsanangura waita kuti ane chivanhu chaanacho anditi ndezvekwedu isusu dzinza redu takaita zvatakaita takaenda kumusha pakatengwa machira takaita zvese zvaidiwa muroora wangu akatora machira akarasa panzi netsvimbo kuti handidi zvechivanhu zvekunditisa munyama panapa bhozi inini handombozvida izvozvo takazokuti chirudzii zvekuti izvo takatotenga zvinyuwani zvazvisachashanda tagara ndakazofonera nemapurisa usiku kunzi muri kupinda ndiri kumba hanzi mukomana tokumutsvaka tasvika kumba kwake mukadzi wake akuzoripota kunoku tati hanzi aita sei hanzi mukadzi ari kuti aroda kundibaya nebanga tati musungei makamuwana vakamukira vakazomuona akumba akanonoka kusvika kumba vakamutora takaenda kupolisi ikoko chii ari kuti hanzi ndanga achida kuchekwa nebanga ishuwa here zvataura zvapera takabhadhara faindi kuti abude munhu saka kutaura kwacho pese anoramba achitaura kuti manje rwendo uda kusungisa manje chanofira kujeri chete isusu ndisi taitomira tichienda ikoko dzimuka taenda tichimbomurova uyu tatoda kuti ugare zvakanaka panapa kwemakore takazopedzisira tazviregedza taona kuti isusu takutopenga ndisu bhozi katiri kuenda tichitaura kuti mukomana ikogara zvakanaka tichitombomurova kumurova zvibhakera zvaanoziva kaiye mukadzi wacho tomurova zvibhakera tiri kumba kuti hatiri kunzwa noise pano takazopedzisira tazoona machitaura kuti ayo ndimbogarai pasi nevana venyu kwetongoramba muchisvika muchiti against mukomana pane zvikuitika pambapo tagara ndipo takazonzwa nyaya kuti anzi machira tsvimbo zvaraswa panzi kuchirudzii kuti zvaraswa panzi machira ndiyedu isusu haisi dzinzere kwavo ndezvekwedu chivanhu chedu isusu zvakaita kuti zvinhu zviitwe handiti kugarisana angu achitoita ndezvekuti mukomana uyu hashandi angoita zvekungotengesa dzimungu achingoda dzimungu achimbosiya haakwanisi kutengesa anotombonogara kumba isusu ndisi takabvisa mari isusu kumba takaendesa kuti vhurai bhizinesi kumba ikoko kuti vabatsirikane semunhu asingadini asingashandi tati tengesai kuti murarame tadaro ndizvo zvavanga chitoshanda zvishuwa basa riri kutofamba nyaya ndiyo yezvinouyi manje haadyi chikafu chese chese ane zvaanodya madzimai acho hanzi handina nguva yekubika mapoto 4-5 inini pano nekuti ndabika yaibva pandidzimuka ndaudya kukwenyu ikoko zvekuti atoni gori plus achidya kumba uyu everyday achienda kumba kwake kuzosvika vakonana futi ndakatomboshinza sekuru ava ndisekuru hanzanzi yamai vacho tati mbobatsirai vanhu ava siso chazvimbozvikwanisa izvi vakatombotaurawo zvavakataurawo hamheni koko tanombozvibvunza vakatombogara tagara kugarisana kwacho ndikoko akatombodzingwa hanzi papana panyumba ine ndakaitsvakirwa nasisi vangu
sisi vavo vemuroora wangu ndiye akavatsvakira imba yavari kugara. Saka panapa ndepano buda munomu akatombonobva kumba akatombonogara kwakanogara kwemwedzi iwo madzimai acho akatevera ikoko. Haya hazviiti vakazouya kumba baba ndikumbira regere zvetakaita muroora ndinoda kuti baba alona vadzokere kumba. Ini handina chandakadaira nokuti vakadzokera vagara hapana kutochinja futi. Zvinongoita ndizvozvo. Akatombobva akanogara kumba kwamainini vake muna Concession muna Rhodes Crescent mukomana uyu akatogara. Iye zvinodeki chitatu manje atama manje takazoona adzoka akatakura zvinhu zvake kumba saga izvi chakatoiswa musaga chief futi hanzi ndanzi ndibva kumba ikoko waramba ri panda kuda kusungisa kuendesa kwamambo. Inyaya iyi inonzi ndokusungisa ndoendesa kwamambo inyaya iyi. Takazoshedza sekuru vacho vakauya. Chii chiri kunetsa zvekuti pese panangotaurwa panapa handidi kugara nemunhu akadai panapa handidi kugara nemunhu akadai chirudzii. Saka takazosvika ipapo kuti paakauya kumba sekuru vacho takavadetsa vakauya vakagara pamba kuti ndizviripo mukomana ako akatakura saga racho adzingwa futi kumba ikokweyo. Ndikadati saka chirudzii imba irudzii because kumba kusi kumba kwavo yekuti ndekwaambuya imba iri kubhadharwa rendi ani mazhinji kuri kunze kungari kumba kwavo tati uyombogarei kwamukumba kwambuya ndokusaka ri kukudzinga kuti zvanoda kumba vanhu kumba kwavo asi imba yekurenda vari kurenda pasi pamba pavo. Taigara navo kumba isusu kwenguva shomanani pavakaroorana takati aiwa endei kumba kwenyu vakatsvaka kwekunogara nditi. Saka bhizinesi iri kuitwa kumba ikoko mukadzi akabvati nderangu haukwanisi ndini ri kuita zvese. Amai vacho vakati mari yandakabvisa inini ndivo amai vacho vakabvisanya kubereka vakati endesai kuchibhizinesi zvishuwa ndizvozvo basa kuti vararame bhozi taiziva kuti mukomana zvilipudzumukwa anomboti handisuda kubasa aitoshanda zvakanaka kumusika kwaanotengesa asi dzimukwa igona kutadza kuenda waenda nzi ndasandisuda kuenda zvokusitosiya. Saka taiziva aiwa zviripo ndezvikuita sei ndosati takatanga kuchifambira kusvikira tagadzirisa zvinhu zvatagadzirisa nhasi tichikungoita zvatiri kuita. Saka ndiwo nhau yacho iri kunetsana vanhu vavo bhuzi hapana kuwirirana. Vana vangani? Vaviri. Vamira sei? Wokutanga ni mukomana here musikana? Wokutanga musikana uye wechitu mukomana. Mane makore mangani muri meso? Rino ndiri 11 years. Right, vatete tuudze chisha netsi. Pamusoro pemagodo wangu unoku ndakaya kuzoripota nyaya yekuti iye Rafael andirambe ivo babani ipapo mai manje kudzokorora chete izvo zvokushaya respect izvozvo ndo zvine zviri kunetsai makumba kwenyu. pamusoro imambo uchauya nenyaya yangu uchida kuzodira murume wangu akandiramba pamberi pevabereki vake chete ndoda kuti andirambe zviri pamutemo. Ina handinambomuramba murume wangu vakatondishedza kuma8 dzeusiku kuti uyai tinzwe nyaya yacho mushure mekunge ndafonera baba ndati mwana haana birth. Murume wangu akabuda last week Tuesday achiti ari kuenda kubasa kuChirundu asiri kuenda kubasa. Saka ndakaona wiki rapera murume wangu asinambondifonera kuti ndiri kubasa. Ndobva ndazofonera sekuru vekuChirundu kwaiti ari kuenda. Zvavari kutaura kuti akatuta hembe dzake musi uyo taitowirirana nechitobvunza atakura angouya akabata 2 masaga kuma9 akati ndiri kuenda kubasa. Ndikati murume wangu ungaenda kubasa hembe dzozadzwa mumasaga munoenda kubasa here madii matora kabhegi kadiki zvikanzi aiwa koidzingani kohembe dzangu dzishoma. Ndobva atora nelaptop yakanga atengera mwana akaisa musaga. Mwana akabvunza dedi makuenda futi nelaptop. Ndobva ndati kubasa siya ndoti vaone chinovavaraidza. Ndobva vabuda vaenda zvikandoda kukwira bhazi ra12 ndobva vabuda nezvinhu zvavo bva vaenda usiku. Saka ndakaona kwapera wiki murume wangu asinambondifonera kuti ndiri kubasa zvishuwa. Ndobva ndafonera sekuru wekuChirundu kuti murume wangu akafamba zvakanaka here. Zvanzi murume wako hanambosvika kuno hatizvizive nokuti musi waabuda na9 o'clock dzeusiku ndakatanga kufonera mama vavo munin'ina wamama vamwene vangu vemuna Rhodes. Mama sezvo vaiswera ikoko kwamama balona vati murume wangu ati ndiri kuenda kubasa vakuudzai here. Zvikanzi handina chandinoziva madhuru imbofonera mama kumuvhovho.
ndopa ndafonera mama balona vatakura zvinhu zvavo zvese vatora kuenda kuchirundu vakuudza here zvanzi handachandoziva madhuve tomirira baba vacho havasati vasvika vese ndikati hoi papera wiki ndobva ndakafonera sekuru wekuchirundu ndikati sekuru murume wangu akasvika here akafamba zvakanaka here sezvo vakati vari kuuya koko kubasa zvikanzi handizvizive chiregai ndibvunze vana tete ndobva vakazondiudza kuti murume wako ari kugara kumba kwana mama ndikati kovandidarirei kudaro nevana ndoita sei havana kundibudira pachena kuti ndiri kuenda kubasa zvaperazvo ndobva ndazoshedza baba ndakanga ndapiwa go ahead nasekuru wekuchirundu chiudza baba kuti ndo zvazvakaita baba alona havasi kunoku murume wako ari kumba kwana mama ndobva ndatoshedza baba zvishuwo vakauya ndikati ko murume wangu ari kundinyepera kuti aenda kubasa chero vana chaivo ndaingoti dedi vaenda kubasa kuchirundu ivo vasiko vari kumba kwavo vatoita zvinhu zvese vaenda kumba kwavo even maproperty ese atakatenga tese rori nestand zvese zviri koko nemapepe stand zvese zviri koko ino handina chandinacho asi mwana uyu mudiki haana birth ari pacrash up ari kudiwa birth wandaenda kutrip ndoita sei ndakangonza ndonzi uye na8 o'clock dzeusiku kushuwa ndikati regai ndiende nguva dzandaudziwa ndopandabuda na8 o'clock ndichienda ikoko nevana mama vava havana kunge varipo vakangoti nyaya dzenyu handidzipindi ndobva vazvivharira kubedroom pavo ndobva ndangorambiwa vari papavo ivava vari pavo sekuru vangu nababa vangu ndobva vatava vakati inini mukadzi handichadi tikati ko zvaita sei ndozvamandishedzera kuzondirambira kunoku komadii mashedza hama dzanguwo modzizivisa kuti aiwa iwo sisi hatichadi nemhosvo yakadai so ingawani taishingirira mayezi ese muchiita zvechivanhu muchiti zviri pandiri hazvichadi mukadzi hazvichadi kuti ndishande imbondimirira ndipedze chivanhu changu 3 years navo vapedza vakuditi handichadi asi vana ndini ndaitobhadhara rent fees vana vese vanoenda kuchikoro ndikati mondidaro nhasi tasai matuta zvinhu zvedu zvese maenda asi taiti tichichengeta mari ini tichiendesa vana kuchikoro tichiita pakuwirana asi nhasi uno makangotuta zvinhu zvese mukaenda kochii ende nyaya yanga ichitaurwa nababa kuti ndakambovasungisa ichokwadi mambo murume wangu hauyi kumba nenguva 10-11 ndaigara ndichivaudza 10-11 12-1 kana kusatouya ndofonera baba balona havana kurara pamba murume wangu vari kupi vaigona kunditi vari kurufu vachauya shinga ndichingoshingirira saizvozvi ndosaka nhasi uno baba vangu ndati regai ndichienda kunotongwa ndirambiwo zviri pamutemo kuitira mangwana asi tine vana vaviri tese vese vanoenda kuchikoro rendi tinobhadhara taimboshandisa 4 ezvo taakushandisa 3 zvese zvangomirira ini handizivi zvoti takuita sei but midziyo mihombe yese vakanditorera takatenga tese zvavari kutaura ndakavasungisa ichokwadi nyaya yavo iriko kumapurisa pajira uko ndo vaindipa go ahead kuti udzisisa murume wako nokuti vakasiya vaudzwa nemapurisa kubhadhara kwavakaita sevakaudziswa vese nababa vakakumbira pamberi pemapurisa kuti ndibuditsei zvese zvechivanhu ndichasiya ndichachengeta vana vangu doro handichamwi handichaputi fodya toenda tese kuchechise zvataita tichitanga muwanana mapurisa akati ichokwadi asi tikangonzwa any problem hatiuyi tichikuendesa uku tinokuendesa kupi kukadoma mujera nokuti nyaya yako yedomestic violence haitodiwi vakauya vakadhakwa mama kuma11 tata kushandisa 3 rooms mama mwana anga achirara mudining padhuze netv vakauya kuma11 ndovavhurira door vobva vabatidza tv zvese nespeaker mwana igrade 5 first born akarara ipapo ndobva ndati murume wangu wadi wadzima tv wazoiona mangwana tasaone mwana anobuda pano na 6 o'clock ano akangobatidza tv anobva wamuka madii mazoona tv mangwana kana kuti kuuya kumba nenguva muone new tv zvanza undiudzire zvokuita panapa undiudzire zvokuita ndikati aiwa musadaro saka ndandakatoisa mwana wangu mukomana pamagumba anga atorara pamagumba angu ndakatorara mudining nokuti matorara nokuika noko handizvidzi ndaitira kuti ndivavhurire ndosaka ndaizoti ndoda kunorara kubedroom ndaitanga ndafonera vana baba vacho ndovazivisa baba alona asati vauya kumba ndoita sei ndakatombotaura nguva dzimwe nguva dzekuti level ikachaya baba balona handichavavhuri nokuti ndichavhurira mbavha zvavari kutaura tine business hongu business retakshop takapiwa mari namama vamwene vangu tikashita hafu tikastata mwana umwe akaita business rake mwana umwe akaita rake asi ivo vane mudzimai wavo vaifambidzana naye kuchegutu kumasi anozika mwana ivo vana baba namama ina handinambobvuma kuda kuendako ndokavaiendesa mari koko vachiendesa mari mambo wangu zvandaitira izvi gore iroro ndakavingwa nevanhu vaya vanokuti ukakwereta chinhu vanoiwotora maproperty ndakavingwa nevanhu ivavo ava vakweretera mukadzi iyeye vamupama 700 US nemari for sure takanga aita business
kubhurotswa neyeye mukadzi ye ina ndinambodya kana dhora ravo ndiri pano vanondipupurira. Saka vakauya kuma11 idzodzo vabatidza TV ndibva ndavarambidzawo kuti mwana anoenda kuchikoro anomuka makuseni anoenda na6 madi mari dzamo zvikanzi haundiudziri zvokuita ndobva vatonda vakaita hasha vakaenda kukicheni vakanotora banga vakati haundiudziri zvokuita vakabata banga ndikati zvakabva nekupi izvi ndobva ndabata banga kunouku ivo vabata uku kunecheka semunhu akakadhakwa ndobva ndabvuta banga riya saka musikana uyu akabva ascream akati mama mwana ndobva ndakanda mwana pasofa ndobva ndatora banga riya ndobva ndarikanda uku ndobva ndakiya madhozi ndobva ndamhanya kufupa jena kuma 12 o'clock dzeusiku nyaya yavo iriko kufupa jena ndobva ndati alo mwana wangu musikana tora makiukiye madhozi ese because vane system yekuti vakauya usiku ihwohwo vanovhura maloja ndinogara naye anondipupurira vanovhura dhore uku vose rakashama kuma11 ikoko vanovhura reuku rosi voshira vakashama saka ndakamhanya kuvhara rekufront ndobva ndapa mwana ki ndikamhanya ndikanovhara reuku ndichibuda ndichitiza ndobva vapedzera shungu dzavo pakucheka tambo yeTV adapt neTV ndozvavakasiya vacheka izvozvo ndobva ndaenda kupolisi ndikanoripota nyaya yangu seizvozvo kuti murume wangu handiziti apindwa akuda kundibaya nebanga apedzera shungu pakucheka tambo yemagetsi neTV vamapurisa akati lucky ungadai uri wachekwa kana nzevi hende tinomuona murume wako kuti akaita sei shuwa mapurisa tikapinda mumota tikauya nemapurisa tichingosvika vana vangu vakasvinura na1 o'clock vana vangu vakatomira padhoo kudai ragwejemurwa vakabva vagwejemura reuku ndobva ndati alo mamwe mapurisa akamira uku mamwe uku vakambotsvaga kutendera vakashaya vakadai saka ari mumba ndibva ndati alo na mwana wangu first born tivhurirewo dhoo ndobva anga akatomira ipapo padhoo zvanzi vagwejemura iri dhoo iri vatobuda vaenda saka mapurisa akabva acha saka uyu munhu asiraitika kubva kugwejetese munhu eji yevana 1 o'clock vakasvinura dzimwe this time aiwa munhu ane problem zvikanzi vasvika mumba macho nguvai ndikati vasvika kuma11 ndosaka mandiona ndasvika na 12 dzeusiku ndobva mapurisa atsvaga mumba tikavashayiwa tikaenda pamashops tikavashayiwa zvikanzi aiwa chitipai nhamba tifonere baba vacho pamwe aenda kumba kwavo ndobva ndavapa nhamba dzababa ndobva vatovaudza kuti tiri kutsvaga mwana wenyu aita soso musha yakadai tamushaya tichamutsvaga ndobva mapurisa akati chisiyaiwa mumwe mupurisa ukagadha dhoo iri ragwejemurwa umu kuitira safe ndikati aiwa regai ndichaisa chipadlock nemukati munozongouya henyu mangwana 4:30 vangu vasvika ndobva vatosvika ivo varipo vakatorara ndobva vatovatora vakaenda navo vaenda navo zvikanzi hakuna anouya kusvika na 5 dzekumazuva rodoka ivo ndobva vandifonera kuma2 mukadzi wangu usandidaro uya undibudidzirewo munoma hamusi kuita mandiri kugara handichazviiti zvese izvi ndakutotongoteerera ndokutora maresponsibilities ese evana sababa zvese zviya uchagarika zvese hauchabhadhari rent hauchabhadhariwewo vana fees zvese zvichamirira inini chingava chikafu handichamboendi kwana mama kunodya kwana mama ndichangoti imwe vana mama situation yangu munoiona kuti handisi kudya chikafu chakawanda wanda better mundipe chikafu ichocho chamuri kundipa kunoko ndinobika ndinodya nevana vangu but nhasi uno mambo vari kuvatora ivo vachidya nemwana wavo but vane vazukuru vaviri its better vatore chikafu ichocho chiuye kunokumba tichidya tise nevana nekuti mwana wavo ane 3 years akagara achiita zvechivana ini chivana handinambochiramba but ndaida kunzwisisa mambo ndakazoti ndaenda kune mukuru wavo mambo ini murume wangu ndinomuda ndaida kunonzwisisa ikoko kwavanoswera vari kwamambo kwacho kumukuru wavo iwoyo kuDRC uko ndobva ndatobvunzawo vamwe vanoenda ikoko nezvazvo ndikakumbira ndikati regai ndiende ikoko ndinonzwisisa kuti ichokwadi here kuti zviri pavari hazvichadi kuti vashandi hazvichadi mukadzi zvamboda kuti hazvichadi kuti havadyi sadza zvavari kutaura ichokwadi kuti havadyi zvimwe zvese asi kachikafu ichocho chavari kudya kwamama wavo vadii kungovarongedzera vauya tadya tese nevana asi vanori vati vaswere the whole day vachingodya vari ikoko ini ndinichaona makuseni vana vadye vabuda vadye vatakurei so nyaya yenyu hatingapedzi kana nyaya dzakawanda kureva kuti mune dambudziko rekuti murume haasi kuchengeta vana haasi kugara pamba makarambwa pamaziso pavabereki vake ndozvamuri kutaura ichokwadi sekuru varipo akatora zvinhu zvatakatenga sekuru varipo zvezvinhu zvenyu hatinei nazvo sekuru ndivavo vanga varipo vanga varipo sekuru tiudzei pamusoro vedare chandiri kuda ndechekuti zvari kutaurwa nemusikana uyu ndizvo here pamusoro vedare chokwadi ndakadaidziwa kuti ndozunzwa chiri kunetsa
Saka chandakanzwa inini ndakasvika ndikabvunzawo muzukuru wangu kuti chiri kunetsa chini, chibvunza muzukuru wangu kadzi. Ukanzi muzukuru wenyu panapa achengete vana ndochekutanga kubvira mwana ari grade 1 haasati ambobhadhara kana school fees. Chikafu haatenge chikafu panopamba. Akaenda kwaanoenda anodzoka nguva dzeusiku akarara eitaturari. Ndakati saka ndozvanetsa. Ukanzi inini zviri kundinetsa sekuru ndezvekuti murume wangu haasi kundichengeta. Saka inini ndasvika pakuomerwa ngandibudire pachena kuti haachandida pane kugara iye asingakwanisi kundichengeta achindipa mari kana kundibhadharira vana vechikoro. Ndakati ndo nyaya yako. Kukanzi hongu ndo nyaya yangu. Ndikati ko murume iwe muzukuru wangu chii chiri kunetsa? Kwanzi sekuru inini ndakaudzwa kupachena kuti gore rino hariperi ndisina kusungisa. Saka inini ndo zvandakutotya kuti ndigare kumba ikoko. Zokuti inini nditoona kuti zviri nani ndigare kuno kwaamai vangu nekuda kwekuti uya akati gore rino richapera uri kujeri. Ndo muromo wandakanzwa inini vachitaura pamberi pavo. Wakati inini kugara kumba ndaida, asi nyaya yekuti tiri kunzi iwewe gore rino hariperi, zvese zvauchandiita chida tokusungisa nemapurisa. Hapana nyaya yekurambana. Kurambana pamwe pasina kuwirirana. So mukumuzwa here muzukuru wenyu aitaura ndakaramba maziso sekuru aripo nekudini tinoiti pedyo iyoyo kana muchitaura makuhwa mudare kuti utaura witness dzako dziripo dzichitaura matauro ari opposite. Hongu pamusoro ichangamire muzukuru wangu akati inini sekuru mukadzi niwe nchimuda, asi ndiri kutya kugara naye. Chandiri kutya inyaya yekuti akandibudira pachena kuti ndoda kusungisa. Kuramba here ari kutaura problem. Mukadzi wangu ndomuda asi ndakutya kugarisana naye nokuti handiti ari kukuudzai pane problem. The source iri kukodzera kuti atadze kugarisana zvakanaka nemukadzi. Ari kukuudzai source pairi kubva kuti chii chiri kuita kuti nditize pamba ndakunogara kumusha kwamai vangu. Handiti mapoa kuti imimi sasekuru mugadzirise ipapo haana kuti mukadzi handichavo. Pana patanzwa achiti mukadzi handichavo. So ndoda kubvunza iye mukadzi iye, iwe pfungwa dzako dziri kuti chii nenhau yemurume? Ine murume wangu ndomuda mama. Shamari ukuwanzwa amai anzwa nokuda chii chiri kunetsa? Chikunetsa magariro achaita ekusungisana kuti kana unosungwa ukaita zvinhu zviri kunze kwemutemo kuuya kuno kudarika watoita kusungwa. Handiti mapoa chinoita kuti vanhu vasungisane inhau yekusawirirana. Domestic violence unoenda kujeri 3 or more years uripo zvichienderana nekuti zvii zvaina zvamurikuzana. Ukabata weapon iwe wakadhakwa kana kuti wakadii hazvizozikanwa kuti uchizopedzisira zvapa. Kune mitoriro yaurikunzwa iyi, madrugs ariko. Unotokunzwa kuti murume wako ari kuita zvamazuva ese otokucheka nevana motofa. Saka anofanira kusungwa kana angoreacta zvinhu zvisiri izvozvo panguva iyo. Handiti mapoa matsananguriro ari kuita mukadzi wako ava ana baba vako vanokudhedhegedza kukusvavidza. Havafaniri kukuakomodheta kava kumba kwavo iwe uchisiya wako mukadzi nevana. Kana vachiita zvinhu zvakadaro zviri wrong. Handiwapoa kana izvozvo zvichiitika zviri wrong kuti iwe unonorara kumba kwevamwe uchisiya unorara mumba mako auzive kuti vana vako vadya chii. Handiti mapoa izvo zvokuti kwanzi marori mazotora dzimba nekudinidi zvinoitwa necivil court hazviitwe nesu. Hatitonge nyaya dzezvinhu zvevanhu. Handiti mapoa but kugarisana kwachona ikoko. Mukadzi ari kududza pachena kuti ini murume wangu ndomuda, iwe une maasi. Chitiudza munomudare kuti uri kuti chii pamusoro pemukadzi nevana. pachokwadi mabo inini zvangu ndakabhotireka nekusiya zvangu zvemukadzi, asi vana kuti ndigare navo ndinoda.
wakati umbosiya wakapedzisira rini kuchengeta vana vacho? Yangoti pese apa tikangoti pese taimboshanda tese zviri pabasa taiti ndezvedu tese saka ini naye ndamboniwo ndichinokiyakiya ndichite iwo hatingaramba tiri panzvimbo 1 saka ini ndakabva ndabhuroka saka pese apa taingoti tingochengeta vana tese nokuti zvinhu zvakapiwa kunhu hamuna kupindura mubvunzo inoda kubvunzwa nanao zvanzi kune nguva yakadii tino kuchengeta vana ndingati handisi kuchengeta vana sei nokuti zvinhu zvaanotengesa ndikapuhwa mari panapa ndikaipedza sezvawakaita yako iwe ndoti ndiri kuchengeta vana because imwe hafu yakasara ina ndingi ari kuita zvinhu zvine musoro saka tiri kuchengeta vana tese iwe wakapuhwa 50% pa5000 wopuhwa 2500 wospenda wopedza uye wosara ne 2500 yake ya10000 iwe woti tiri kuchengeta vana because takapuhwa mari namai vedu tese hatina kutomboshayana mari yatatapiwa takangoisa bhizinesi iko riri kushandwa nani who is working nebusiness mai andona ndovava vachishanda so uri kuchengeta vana handisi kushanda handisi kuchengeta ndopada kuti upume baba kuchengeta mukadzi unokuziva Ko- ukuite kuchengeta mukadzi handisi akabona mubhedhi rinini tingangoti taane time tisingarere chese aiwa taura chazvichazokuda tade aura kuti ndinonguva yakati sekubvunza kubuda sekita ndane zvegore something imhosva iyo unofanira kubhadhara mombe iyo mupani chakauri kuita mukadzi anenge achiramba uyo aripo anga achiramba bonde taura yama izvi ndakapedzisira ndatobvunza ishe wangu mama kuti ko asa zvichashandi here zvatisingachasangani muno mumba zvikanzi tiri pamutsani wezvandiri kuita zvemanjuzi zvechikaranga chemanjuzi ichocho ko kana wanza ugare nemukadzi kabheta kungosiya kamukadzi wacho dhani kuti uzope kana kuchirungu unotovepo mutemo wacho unotovapo haugoni kugara nemukadzi sehanzvadzi yako pamusuwo iye ari pamusha paakauya kumba kwavo sadza ezvine wahuko sadza anozvitengera asi panoda iwewe semurume wake haagoni kupaenda ipapo wanzi angopabuda ipapo akutosungwa nemhosva yekutora umwe murume iye ane umwe murume saka ukasunga munhu chinhingi punishment yakadaro manje azvibude hongu chivanhu isusu we are traditional leaders we respect tradition inhingi chivanhu handiti but kana chasvika pekuti murume anonzi uzotora mukadzi wako haugoni kugara naye mukadzi wacho because paunozopedzesera futi munguva yekufa kwerufu chaiko chaiko zuva rachona rinokwana munenge muchivaka ngozi mumusha handiti wapawa saka chenyu imimi chivanhu rudzii chinokurambidzai kuti haufaniri kugara nemukadzi wako handina kuti harikwanise kuti chivanhu hachisi chivanhu handina mbobvira taroma zvikuru asi wasvika pekuti inini hangu handiti isusu handifanira kugara tichinetsana mumba nokuti 1 matara abvumize zvokunetsana izvo handiti yechivanhu haadii akafanana negoridhe hamufaniri kunetsana pagomba saka ndakaona kuti kunetsana kwatiri kuita uku hapana kwatiri kuenda patika uyo haazofembera haafembere manje kuti saka baba ava patasvika handiti ataura kuti wakamuramba pameso pababa wake ndopatatsvaga mashoko awakashandisa hatina kuawana mashoko direct ekuramba munhu asi iye zvino uri kuudza dare kuti inini hangu nemukadzi uyu no handozvauritaura then momutonga mukadzi uyu kuti makapuhwa capital mumusha namai yekuti mushandise business rekuningiringa rekuti murarame mumba iwewe ari kutaura kuti wakabuda nemari
yawakabuda nayo wakuita zveumwe mukadzi ndofunga ndiwo vechivanhu vachona vanofambirana nemi ndofunga vawakanga wanayo wamudza zvaakantaura zvakaitika kana zvakaitika hongu ari kubvuma zvakaitika saka ndoye baba mwana wenyu ndiye ari kutaura nyaya yekuti inini hangu nemukadzi kana vana vaviri umwe ari kuenda kuchikoro grade 5 umwe wachona ari kuenda futi vese vari kuenda kuchikoro mukadzi asiya vana warega munopaona pakamira sei imi semubereki wake akambokuudzai here kuti inini baba zvemukadzi kana ndichada kwatiri haana mbobuda asi nyaya yekuti isusu takamboedza kumiramira zvokuti makabvunzai muroora wacho kuti taimiramira kuti zvinhu zviite zvakanaka asi kuti ivo pachavo futi vari kuti kana imuroora wangu ndakazoshepa kusarenda nekuti kwandiri anga asingandioni sechi atezvara kuzi akazopedzera ndisadi kutaura navo ndisandashedza sekuru vacho taurai nevazukuru venyu nandichazvikwanisa nekuti manzo vataura kuti ndakaudza murume wangu kuti kana uchida kugara neni usiye zvechivanhu zvese hauchedi ndati usiye zvechivanhu ungazvigoni zvechivanhu isusu panapa takamboda kutsika-tsika asi takazopedzera tadini tachiteedzera kuti zviite sei zvifambe zvakanaka kuti munhu aite sei zvinhu zviiti so muri kureva kuti kana iye achiti zvechivanhu siyai handifunge kuti zvingave zvinhu zviri propa kana kuti zvingava zvinhu zvingaitwe nemuroora mumusha mevanhu kuti angasvikorambidza vanhu zvinhu zvavo handifunge kuti zvingaita maybe ane mamwe matauriro akanga achitiraya kudii kuita so nyaya iyi kai toda kuti tidzoke pano musi wa14 March murume uyu achionesa dare pfungwa dzake mukadzi tanzwa zvaari kutaura anotori nedambudziko ratinotongotambira tichiriona kuti no kana mukadzi achigara nevana baba vachimboenda kwavanoda kuenda hakuna tese izvozvi ukangoona time yekuti 9 o'clock yakwana usati wasvika pamba mukadzi akasafona haako kumba kwacho akafa kwete mupenyu 9 o'clock ichiti nke mukadzi akutofona muri kupi handiwapaona hakuna chinhu chakanaka saichocho mukadzi anofanira kugara achiziva kuti murume wangu time yachona payava hapasina kumira zvakanaka kana imi chembere yenyu kumba chake haingazvide handiti mapaona mukada kuona kuti ndaita chinhu chisingadiwo kuitika munochionera pekungoti chingoti masvika pamba 7 o'clock every day chingonotei 7:30 ichikwana monzwa kuti mai havabvunze here kuti ko nhasi zvaita sei mhofu handiti no ndazodai ndadai nebasa handiri kuuya ndiri pakati handiti mapaona vonzi vakanganisa hazvisiri izvozvo but isusu chatinokurudzira kana muchiri vapenyu sana baba saizvozvo itai nyaya dzekuvaka mhuri dzedu dzinovakwa nesu varidzi vadzo handiti mazvaona une makore mangani 31 muri vana vatabereka handiti saka ndiri kuda kuti mudzoke muno muvatete musi wa14 March tonzwa nemurume uyu pfungwa kuti dzinenge dzadzokedzana here muri kunzwa vatete tonzwa kuti pfungwa dzachona dziri kuramba here dzichienda pekuti handichada mukadzi totangira ipapo vakanga vakaroora here mumusha vakangobvisawo zvekutanga vakabvisawo pekutanga vanga vasati vanyatso vakabvisa pekutanga tinenge tichizozvinzwa so tinoda kuti pamunouya munouya mune zvese nhasi haisi kudiwa munouya nayo musi iwoyo wa14 maresults atinonzwa nayo
ndovanotipa toshandisa zvipi topedza nyaya yenu. Avanhu imba isipo ikave isipo vatete haipo. Tikaifosa kuti ngaivepo hapana zvatete tichitaura. Handiti mapawa shungu dzedu dzine dzichiti vanhu ngavagarisane zvakanaka chete. Handiti mapawa dzimba hatidi kuti dzimba dzife but kana isipo manje inotinetsa.